All big shops nationwide are declining ZiG transactions and want US dollar payment for their goods and services. Zvaendo mukaona mabig shops nemasupermarkets mahombe amoziva kuti nyangwe government ndo inotemba nawo ava kuramba the ZiG, moziva kuti aiwa bhora ratwa musango, vakomana variramba vangomira kuti chingo officialize kuda pachina kuti aiwa ngatichirimisa inoda kukuti kubva parakabuditsiwa muna April paya vanhu vachizviziva kuti hakuna ecurrency inosustain kana kuti inorarama this massive corruption. Sana mina mashuka mdanyu muna noti subscribe or like or turn the bell icon. Tipina mwana kwa mchinzi. The collapse of ZiG is led to the sharp rise in the cost of goods and services, with the retailers responding by replacing price tags in ZiG with those in US dollars. A shortage of the local currency has also forced the general public to increasingly rely on the US dollar for transactions and as a store of value. The black market exchange rate remains high, fluctuating between ZiG24 and 28 to the US dollar. Basic commodities such as flour and feed meal have become scarce in supermarkets, and some retailers with these goods have removed price tags in local currency altogether, further signaling a shift away from the troubled ZiG. Ndochokwadi changobuda kuti aiwa this troubled ZiG ainge zvasikambobudi kuti ingatombonzi ingaita nyangwe mwedzi chaiwo ZiG inyaso kutenderera nekuda kwecorruption imo munyika yeZimbabwe. Vamwe vanototi kutointroduce this ZiG it is a strategy to collect my US dollars kuda kutone government, but vanombatoona chokwadi ndechekuti hanzi amasvitsi harese simo ZiG racho vanhu kumabhengi havasi kuruwana zvekuti kunyangwe kumashopu akatoisa maprice acho kumaziva utoona kuti useless. Tikaisa price tag kuecurrency isimo vamva vangodzosa zvavo kuma-US. Tunze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pekudeclare kayonakwe this currency vina comment section medu. Musava no subscribe or like and turn on the bell icon.